wakazi muri wanga ni baba yenyu tiri 2 hamboingurudziwa nawo tete newana mukombo i2 wakabarwa ndi baba umwe chete namai umwe chete. Saka iwewe the courage yekuti unoti mwana wako chaichaya wazvara iwe nemurume wako woenda kusiya mumochari wohwaenda kozodzoka after 3 days kosvika kuti vana vakatowana okay atowati tete orai tete makatorere mwana wangu nhasi unohwa kuti ndine hembe dzemwana wangu handichazondoita sei nadzo ndira kudziendesa kuna tete nekuti ndo wakaviga mwana ndisipo mwana tete adii mwana wako iwe hembe dzemwana wako ina kuchafiki tete unofanira nga kutonza hembe dzikumba kwake kunza kumba kwako kuti uone chekuita nehembe dzemwana wako. Saka mwana uyu nyaya yakauya kudare munhu muna igore rapera muna igore rapera muna Mei ikambobatwa munhu ikazosiyiwa pokuti ayo tiri kuda kumbotsvake mapurisa akakwanisa akanga akambobata nyaya yacho kuti kwemayasi. Saka sikuti atakamira tichachizurwa kuti chiuyai mapurisa aya pane zvakazoitika kuti nyaya iongororwa. Saka kusvika kubva mazuva acho ini takazoona kuti tine mbeka dzemwana tatinadzo kuti waigara nemwana. Saka anatete acho akatora mwana akachengeta kumusha kwavo. Ndipo pakazuva ichiti asisu takachengeta mwana kumusha kwedu mutengo wedu waigariwa nditete. Saka takanga tisina kutora mai vacho nekuti tete ndiwo anogarira pabvuri. Saka tati mutemo zvaunodaro isisu mbasha dzarati tiendese kune vari imi mukazitora izvezvo mukadziendesa kuna tete muda kuti imi tete azoite chii nadzo? Kakuonekerweke kuti isisu matinoziva kuti munhu akanga ashaika wanozive munhu wacho ndo anongoita kupuwa zvinhu zvavo kana kuchengeta zvinenge zviri kwaari waridziwe wenyaya dzacho. Saka siri kuti tiendese mbasha idzi kuti dzanzi kumba kwangu uruzwa pakudzwa mwana akafa ndewenyu ngekwangu ndiye kwangu kwangu ndiye kwangu ini ndite zvake mwana wakafa ngokwangu mwana watezi mwana mukunda wangu. Saka mukunda wangu pakaipa mwana mukunda wangu wangasi mukunda wababa murume wacho akaita sei? Murume wacho angasipofuta angazvanga kusatanga. Saka izvo murume wacho ari papi? Hapana, pana tete wacho wakatora mwana kuhospital. Saka nyaya yenyu inoramba irutendere because imimi hamuna maruramiro kuti mukakwanisa kutora hembe dzikaiti kuenda kuchekwa mune mutsveterana because zvamamuedza kunga mutontaurira ndezvokuti kana maronga mai nababa wemwana kana waronga kuti hembe dzemwana wako uita sei there are 2 things here zvaunokwanisa kuita nehembe dzemwana. Is why sekuru imi muri sekuru panyaya hamusi mubereki wemwana. People who must decide wabereki wechi not imi musekuru. Wabereki wemwana ngawadecide zvauda kuita nehembe dzemwana wavo. Saka haisiri nyaya yamai chete saka kana kuti yababa chete inyaya yababa namai wari 2 zvawadecide wari 2 ndo zviri correct. If they decide kuti kana pasina kukudzipa hembe kana ukadecide kuti hembe takusa social welfare dzipiwewo wana warutanga roda kuzopfeka zviri kwavari. Wakadecide kuti no isusu hembe idzi tinodzicherera pagowa remwana wedu let it be ngazinochererwe pai pagowa remwana because uku chaiko munhu ane maruramiro because the reason why takauya kukotika muchiti makawiga mwana ndisipo nechi anditi it means kuti vanhu vakaita chinhu chisiri right then kana makuti muendese kuti hembe iko maakuti here zvawakaita zviri right. It's an illegal act. It remains an illegal act. Haizomboita illegal act trying to legalize an illegality. You can't do that. Takati from the word go
kuwigwa kwakaita mwana maperezi asipo kwakashata. Handisi? Akamuzwa? Kuwigwa kwakaita mwana maperezi asipo kwakadini? Kwakashata. Zvino izvi kana takutora kuti hembe dzemwana dzatinadzo isusu vabereki wacho kunodziendesa kuna wakatikanganisira, tiri kuti taakuti zvawakaita zvekuiga mwana wasipo zvakanaka. Ndizvo isusu tiri ndi process yati kuti mapurisa ngaite sei? Tikuti mapurisa ngaatitaure kuti chii chakaitika kuti vanhu vawige mwana padini pasina mai asipo. Kana paine mhosva iripo, vanhu vobatwa nemhosva yani yavo. Imba kuti aiwa ndebva tendisa hembe ngo. Ai. No, pachiwanhu hazviiti. Zvakanaka. Pachiwanhu ukandisa hembe idzodzo ko wakashanja nadzo. Mawapa hembe dzemwana wenyu ko wakashanja nadzo. Wamunoblema ndiani? Alright. Ko dzimwe hembe dzacho pakafa mwana paakawigwa, dzimwe dzacho dziripi? Pamusoro mama. Ndati dzimwe dzacho pakafa mwana aibva awigwa. Dzimwe hembe dzacho dzaanga inadzo kwaanga achigara kwakazowigirwa ikoko dziri kupi? Hatisivi dzakaitwa. Wakawiga mwana ndana sunga wanei hembe dzemwana dziripi? Pamusoro changamira. Yes. Isusu pakaunzwa mwana wanda makwanza wapamukuru wemwana. Pawakaudza mwana wakaikudhama mwana aine maronda mwese umu. Maronda ekuti angaita pound size. Right. Pawakaudza mwana hauna kumutsa kana bhegi kuti muzochinje mwana hembe. Izwai baba. Ndativi nyangu muri makatenga hembe dzekuti apfeke. Sinzi akauya asina hembe. Paakafa hembe dzacho idzo makaisa kupi? Isusu takatenga takaparadza. Makaparadza how? How? Tatumira idzi tati makaparadza sei? Izvozvo hatisati tapedzana nenyaya. Mati makaparadza hembe dzimwe dzirikatenga. Zvino mwana makawiga mwana hembe dzake dzaanga ari kupfeka makadii nadzo? Ane mani atoripo. Ndozvatikubvunza kuti dziripi hembe? Tinadzo izvo irai izvo muinadzo hembe. What do you intend to do nehembe idzodzo? Muda kudzidii? Takamirira kuzwa kuti dzimwe dzacho dzakamira. Muda kumirira kuzwa ani manje? Wanatezvara. Wanatezvara wato. Aiwa. Mauda kuzwa wanatezvara hembe dzodii? Asi makakwanisa kuiga munhu musina kuwabvunza. Takawasuma. Makawasuma? Tikawapa musuma wakatambira. Yekuti chakuiga mwana? Wakati tazizwa. Wanatezvara wakapara mhosva iri kuchengeterai mwana. Hawana kupara mhosva. Saka namundiri. Hapana, isi hatina kana dambudziko. Taturika hembe dzemwana wenyu kana zvakadaro. Isusu kubvuma hatisi kuramba. Nyaya irapo. Nyaya iri pekuti uyo mai arapo ndiye mai wemwana. Andizvo? Nemurume wavo havo muna South Africa. Mwana wavo okufa achigara natete avo. Andizvo? Tete ava kokuwiga mwana iyeye. Mai wacho nababa wacho wasipo wasingazivi. Akamona panya. Saka yachiitika mai ndeyekuti awa tete wawiga mwana kune hembe dziriko dzemwana. Mai wacho nababa wacho kune hembe futi dzemwana. Ndosaka tikubvunza awa wakawiga tete neavamwe kuti pamakawiga mwana hembe dzacho dzemwana makaita sei nadzo? Ndozvikuziva hembe dzemwana dziriyo. Andizvo? Tochiti uku kune hembe, uku kune hembe. Saka nyaya yakudiwa yekuti dziri kuitwei nadzo hembe idzi pama vakagara nadzo mimba muiga. What was your intention? Kuti muchazoitei nehembe idzodzo ende dziri kugara papi dzinani? Ndizvo chete. Izvozvi Zviri kutaura kuti
mukwambo ndiye wakaiga mwana makaroorwa here saka murume wenyu ndiye akaviga kamwana hanzi akaviga mwana zvakaitika mwana akasiyiwa pamba pandatobva kwatanga tindafunirwa kuti mwana asiyiwa asi mwana state yaari haichaiti ndakasimuka ndikabva padogara ndikatora mwana ndikaenda naye kumapurisa ndikati ndasiyirwawo mwana ndikukumbirawo tsamba yekuti ndinomwisa kuhospital ndasiyiwa zambekuti ndakapiwa tsamba padhisi kazi mwana mbaumisa bhonda yeka kuti hawo ndikati aiwa mwana ndoda kuendesa kuti kuhauni nokuti kune vanhu variko vanokwanisa kuenda koramba vachimuona mwana akaenda kaadmitwa for 6 months ari muhospital ari muhospital manesi akati tiri kuda kadhi remwana rairapiwa mwana kumashuva pa 6 months mai wacho nababa wacho vakambosvikapo mai vacho pataienda kuhospital vanga vasingauyi baba vacho vanga vasingauyi futi mirai tapinda nenyaya why then mwana akayakodhambwa kumba penyu haana kudhamba pamba pangu wakasiya kumba kuvabereki vangu kumba kwedu kwatakazva painomuwo muroora mukadzi yangu aiwa zvati zvatikubvunza that what was the reason yanga yayekuti mwana anga arwara mwana wenyu ataunza saka taunza mwana wenyu kana akafa musati baba namai havanga vachidi pagara pamwe chete vakasiyana 2012 that's the reason vakasiyana 2012 saka vari kuramba responsibility ende vaakasiyiwa 2012 2013 2014 akauya futi muroora wangu akasiya mwana kwandiri kwamutari asiya mwana kwandakatosiyira mwana ngari grade 3 umwe futi wekuti wacho akazoshaika vavazoya komukumbira havana kutora izvechisi vakamukumbira vachiti pane chiga chatapata kuchechi kwedu tichadzosa mwana manje ndikafonera hanzve dzengombe ndikati andozvataura mbuya tikazi aiwa mireti wapechi mwana sinzi wacho kamudzosera manje kubva ipopo vanozodzosera mwana ndopakazosera mwana akurwara obva wasvika bva wangomusiya pamba nasekuru watotaura muroora kuti akafa musatidaidzimba asi paakafa mwana takaenda kunosuma takatanga kusuma munhu wanga ari kudhuze kwavo akati toda vanhu vekwamapanza chaivo pati toda mwana vanhu vekwamapanza chaivo sekuru vakazoenda nababa wedu vanino baba vanogara bocha ivo vakazoenda kosuma futi kwatambira vakati tinoda 500 years yekuti vanhu vangu vakaramba tasingachafambiri pavo tikati asi mwana tanga takataichengeta pataichengeta mwana murukunda mindi yakaya sekuru vangu akasotomondifenda sekuru vaunda vachititi mwana wenyu hatisi kumuda kumba kwedu ndikatongowapindura zvakataka kuti chatasi ndikwandaakazonoenda ndichichaikapindikati sekuru nini mama wangu akachengetawo vana vanga vazvarwa nemukunda saka sekuru kana muti dhenva hamusi kumuda kumba kwenyu saka matitoita sei ndopa vakazotakura mwana vaunza kupi kumba kwamai mai vangu vakafanira kuvangwa mukicheni yavakasiya yanga isina kana munhu manext dos akatodaidzwa nemurooro wekuti uye muonawo zvandasiyirwa ndopa vakazondifonera presha yanga yakuya pandiri saka ndakaenda kotora mwana musa hospital kuti mwana iye anga asingachatarisiki anga asingachatarisiki Alright. Inini my point. Imi mai mamuri kungobairwa mwana wese. Mwana ndandina. Saka mwana kurwara kwaita. Wairwara soko kuti waigorira kuita mbudzi. Achimboita kuita mombe. Achimboti dzimwe dzenguwa kana ari kufamba zvoita 2 weeks. Achifamba achita kasimudza kukore achiwenda. Saka ingota chinhu zvakasiyana siyana. Ndakatakura mwana ndikaenda naye izwai chakati mwana afamba achirira semombe kana mbudzi chii handizivi ndosaka ndakatakura mwana hamutakuri kuisa kuna dhiki asi mwana wachete ndiwe mai wacho leo saka wawanga urikutakurira kusiyira ndiani wawanga urikutakurira kusiyira ndiani kuzotakura kuzomusiya papato apekupedzisira pari kupedzisira bei wanga kusiyira makes no difference iwe mai wemwana mwana inofanira kufira pauri mwana uko wakatora makore akawanda wakazopane 14 saka inini nekunga ndaremerwa nekunga ndikuona zvandandikuona pamwana ndikati regai ndicheindoni mwana izwai mai sei musina kusiya kuna baba wemwana ndakatongoenda kuna baba wemwana wacho sei musina kusiya ikoko because ndiye baba wemwana vaazopedza futi vaenda zvandinozoona saka ubva kuti iwewe uzosikuona baba wacho rekandosiye kuno mumwe munhu iwe ndiwe mai wacho akabereka mwana wobva kuti rekandosiye kuno mumwe munhu iwe mai wacho nyakubereka ndiwewe one kutomangarira wavo wakandisiyira mwana wavo iwe wakawanda wadhamba watisore mwana wakatora vana kurapa mwana unozotofa mwana kuzoshaika ndandinaye ndaenda naye
ai waangaenda naye Saka inini maiwani ndikuti kana mwana akazosvika ainewe akazovigwa sei usiku. mwana kufa kwakaita ndakasiya ariko kumochari kwangu kana chidzokera hangu Wakasiya kuti kumochari kwangu uchiti azotohwena ndakabva ndatongo sinzi zvinhu zvagara zvinondonetsa unoenda kosiya mwana kumochari obva waenda kumba kwako kokutorara hope handiti wozoya patari panapoya uchinyepa kuti mwana wako akavigwa nesipo. ai kusiya mwana kumochari pandandakaita kuti tione kuwirirana isusu kuti mwana ndosati wakamusiya kumochari akazovigwa sei usipo iwewe paakaenda kumochari mwana handina kana wambokudzwaba handitozviziva iwewe handiwanga wamusiya kumochari. Saka iwewe pakazodzoka kumochari uchibvunza kuti mwana wangu aripi wakazi mwana aripi. ndo patakazoendeswa kumapurisa kuti tende kutarisa kuti munhu akatora mwana ndiani. Batika iwe wakazoenda after how long uku iko kwacho kumochari. kumochari mwana wakatorwa ndofunga after 3 days chaizo. After 3 days iwe pa 3 days aunomboenda kuti umbozoti uda kuzoende mwana kufa kwaita mwanaka ini ndikazoenda kozve kuhospital kwacho. ndo pane nyaya izvo. Nyaya iri pekuti mwana wakatosiya amumochari atofa kare kobva waita 3 days usinombosvikako kana kuti usinomboronga naanyone kuti muchaita sei nemwana iyi. Izvo akazofa zvazo kuti mwana atorwa afa, mwana atorwa awigwa kubva wadinga. Takauya zvindoo kuzoti mwana kuzosvikira mwana kuzonga akurwara ari kuhospital nyaya yakwasabhuka. Honai mai, musati pezvinhu zvisina nebasa. The issue makauya muchimangara kuti mwana wanyu wakaigwa musipo. Ndakatombouya ndichitaura kuti mwana wangu ari kurwara achiri muhospital macho. Mangarirani makamangarirani kuti mwana ari kuhospitari. Wangorumangarira ndiani aifanira take care of that child ari hospital. Nosaka danda kwenda training ndichinobata mwana wangu kusvikira achikura. Mai musazvicomplicatere upenyu. Mwazwa? Musazvicomplicatere upenyu kana kuzvishikuta shed of responsibility yenyu kupa umwe munhu asinei nazvo. Wabara mwana wako iwewe. Andrew, wabara mwana wako iwewe, you expect someone else to look after your child? How? People can only come in to assist you. Cannot amzika. Not kuita responsibility yekuti ndicheketai. Hanzvadzi yemurume wako iwewe. Wana wako hasuenza awe hanzvadzi yemurume wako. Wana wako iwewe ndewako nemurume wako. Tichese. Mwana wako akazi munhu wanga numba penyu tiri 2. Hamboingurudziwa nawo tete newana wamukombo. I2 wakabarwa nababa umwe chete namai umwe chete. Saka iwewe the courage yekuti unoti mwana wako chaichaya wazvara iwe nemurume wako woenda kusiya mumochari wobva waenda kozodzoka after 3 days kosvika kuti vana vakatowana okay atova nditete orai tete makatorere mwana wangu. Nhasi unohwa kuti ndine hembe dzemwana wangu, hembe dzemwana wangu handichazivi ndoita sei nadzo, ndoda kudziendesa kuna tete nekuti ndo wakaviga mwana ndisipo. Mwana tete adii mwana wako iwe, hembe dzemwana wako ina kuti tete unofanira kunge uchitonza hembe dzekumba kwake kunza kumba kwako kuti uone chekuita nehembe dzemwana wako. Modii hembe Gara zvinhu zvazviri kana ndiri umwe mwana wekutanga wakafazisa kana gora chawakatogadzira zvewandovika. Izvatizo wati mwana wekufa kutanga akaita sei? Kutanga wakashayika futi. Akashayika nechii? Iyo kutanga wacho. Akafa nei? Wakandoita nguva kuzvimba duku. Vafa. Afa kudaro vamadii? Patavigana ndichiripo pamusoro pacho. Vamawiga? Mese. Handisini ndakagarira umai. Ndati makawiga mese here. Wanga uripo? Ende mai hauzo aunonogarira mvuri nemai wemvuri pamwana wako. Ndakupihwa mukana wekugarira mvuri wakagarira ndiwo wega. Ai.
iwe kana uri direct mai wemwana handiwo unoita mai wemvurika munin'ina wako sisi kana someone else aiwa imi dambudziko renyu ragara riri pati nana tete nehama dzemurume wako dambudziko chinotova hama dzemurume dzizopengeka kana hama yawo yafa inyaya yemagariro amunoita mese muchiro wapenyu ukazwa hama dzako zoti musi wafa hama yawo woti hatoda kuona panapa iwo it means pane something chachiri kuitika vanhu vachiri wapenyu apa ende vanhu vanonge vachiona asi vachiona inyaya yekuti hawakwanisi kuti wadii wataure kana kuya kokubatsira but vanenge vachidii vanenge vachiona that's why musi unofa hama yawo izoti aiwa shamwari yedu hama ndiyo yafa ibva hako because you can't tell me every time panofa mwana wako hama dzemurume dzinokudzinga murume wako achiti ipa wakadzingwa pamwana yekutanga hambozivi asangatiwa onai mai musakompliketere baba wenyu makada kuroorwa saka tirizi ndinofira vana vangu imi makaramba you went away mwana akaigwa you never cared uchizoita concern apedza kuigwa kutiko it's meaningless azvino zvazvinotaura you should have ndimi mai vemwana muita stende nechituna chemwana wenyu kusvika apedza kuigwa urezvo makamisa mumochari wamamufungirwa ndiye chaichitora mwana achizoviga ndiani because mamusiya mumochari 3 days ka mwana ari mumochari wamamufunga kuti ndiye chaikotora mwana mumochari achizoviga ndiani pamwe chete maizoviga pamwe chete iwewe wanga wamboendepi because rufu rwanga rungoripi izwa shamwari mwana wafa andisi mwana mamaisa mumochari uripo andisi mariro yemwana angachemerwa kupi ndikoifana kunga uchienda kune mariro yemwana ndikoifana kunga uri kuoneka uri saka yose wakabva kune mariro endi baba mukuru wataura uri apa ndiye murume wako ndiye baba mukuru wemwana ngadai paine hondi maisura muina baba mukuru damba ndodini nemwana ndaenda saka namuendawo nemwana wachinditiza pamushapo wachindisiya ndiri ndichitogara manext ndakaenda kakawanda ndichitoita izvazvo dambudziko riri pekuti izvo waikutiza uona pane nyaya izvo waikutiza uchiogara manext door saka chakazokupa simba iri uchiosiya mwana ipo pane vanhu vari kukutiza chii ungadai nanasi mwana ari moja andanomoseka musenzesi kuti wari kuramba kuti ndisaige mwana wangu iwewe uruziva kuti vanhu ava haunobvira wambonitambira ndikaenda kumba kwavo ndinonogara manext door ndinoiya chikafu manext door asi uchitora mwana wako ari kurwara iwo kunosiya ipo pavo ndizvo ini ndiri kuti ka izwai mai mwana haurasi mai haurasi mwana wako nekuti arwara kuti baba wandiramba mhosva yababa yoiswa pamwana no mwana murume baba ndibaba ndomusiyano wacho kana warambana nababa wemwana hazvive kuti waramba mwana musashandise wana sematools ekufikisa wana baba kana muchinge marambana torai the correct steps dzekuti muchengete wana wenyu zvakanaka baba kana aenda siyana naye there is always life after divorce munozwa mai there is always life after divorce asi zvekuti there is life after death ndimwari ungoziva isusu hatidini tiri kuchemera nekuponderera pasi tichiti haedha midhuri
kuti tida kuzoita upenyu tafa panyika panapa. Asi kwatiri kuenda mai hatiri kuziwaba. Ungoziya ndi Mwari basi. Kuti uri kupondera zviripo ere kana kuti upondera mahara. Saka kwatinogara panapa ngatinatse kuitira kuti kwatinoenda futi kunake. Ngatisanyepere kuyera pasi pano tisingayeri. Madhuku aya anopfekwa amakapfeka madhuku anopfeka nevanhu vanoyera vanotya Mwari. Mazuva mai madhuku machena anopfekwa nevanhu vakachena mwoyo. Haungati wakapfeka dhuku rewhite woenda kodhamba mwana kuti afe, leaving the child to die. Wapedza wofamba wakapfeka dhuku rewhite. Denga racho ramunoda kukwira hamusi kuenda denga rekukwira, muri kuenda denga rekudzika pasi. Mazuva mai wamwe vari kugadzira denga rekuenda kupi kumusoro, asi muri kugadzira denga rekunyura pasi seharati. Hakuna hasakambona a senseless mother like you, an insensitive mother like you. Mai anaenda kudhamba mwana wake wakaita 9 months akabereka, kodhambira umwe munhu kuti ngaafe ari mwako wako, ndikuti warwarisa. Awiga kuti wamuigirei, taida kumirira usipo. Kana wakwanisa kumbomusiya kumochari for 3 days usingambosvikiyo, tozokumirira. Nhasi wakuti ndine hembe dzemwana ndodziisepi. Mwana wako mwana, ngozi yemwana yakashata. Kana paine vanonzi vanoneswa nengozi dzana mai wavo, ivi mai muri kuneswa nengozi yemwana wenyu. Hakuna zvakadaro, hakuna. Baba wari kuona here zvakazadziswa nemwana wavo wari kuona here pakakananiswa nemwana wavo, because hembe idzodzo dzichavanetsa mumusha mavo wakaramba wainadzo. Hembe idzodzo ndiye mwana ari mumusha mavo. Hembe idzodzo ndiye mwana uri mumusha mavo. Ndosaka ndoti apa chimbosiyana nezvekunetsana zvesu zvamuje. Garai pasi musolve this issue tete. Anzani mukwasha baba mukuru nani anditi torai munin'ina wenyu baba mukuru auya Joni ukuti kuona vanhu vakawanda tozovatorawo makofi. Wari kuuya kuno vari kutinetsa vanhu vakawanda vari Joni. Wari kuenda vari kushamisira asi wodzoka wakushamisika. Muronzwa wachibuda muno nechimabhegi takwenda eJobhi eta wari kubuda wari kurosa bhodha wachidii wachienda, asi tiri kuzoshupika kuvatora wakawanda wavo kuti wavige kumusha tiwavige kumusha. Handoni chinoshamisa neJobhi kuba mwana ariko munin'ina wenyu baba mukuru. Call that young brother of yours away kumba akadzise nyaya dzake. Ngauye aende baba wacho namai wavo taure pagwari mwana kuti mwana takashaisha, takaukanganisira mwana wedu. Hatina kunga tiriko pati pawakadii pawakawigwa. Tauya tine dzimwe hembe dzako dzakasara dzatinadzo nechii dzatakaita mukukanganisa bedu. Taunza hembe mochera muguwa imomo moisa hembe dzemwana muguwa remwana here, because mwana paakafa guwa rake makazongosvikapo. Mwana paakawigwa paguwa rake makazongosvikapo here, amutorizivi. Asi muri kumira kuti ndimi mai wacho. Sekuru batsirai mwana, batsirai mwana, batsirai mwana. Mari ndogara ndakataura vanhu vakawanda. Inini mari kwandiri is meaningless. Chinhu chinonzi mari to me is meaningless.
To me, mari is meaningless. That's why ukona munhu akauya achindipa $5 ndine I give. Kana ndisina handina. Why? Because the moment ndinofunga kuti ndikamuka ndisipo nhasi panapa, what happens to my money? Inosara ichihiwa musi wacho iwo vanotenga makasto uyo afa. Manheru wacho vanotenga makasto nemaskadi nerice nechicken wachidya. Nemazambezi wachimwa. Asi iwe waita sei? Iwe waenda wafa. Munozwa mai? Musi wandinofa, the best that the hama dzangu can do for me, kundipfekedza sutu nemasocks. No boots. Kundipfekedza sutu nemasocks. That's the best they can do. Dora chairo mukofini mangu waizi. Dora harimbopindi mukofini mangu Dora. Wanosara naro. Saka chandinoichengetera mari yacho nditadza kubatsira ari kuda kubatsirwa nemari yacho chii? If I cannot assist munhu ndiri mupenyu nemari yangu yandinofanira kubatsira nayo, chii? It's meaningless to me. Munozwa mai? Mari ndinoida maningi. Asi ndikuti kana ndinayo kangaibatsira ndinofanira kubatsirwa nemari iyo. Because the moment you think kuti icho zviroja boka, where is he? Akatomunwa akatopera. As where is his money? There are some people enjoying his money. As pakaenda wakaita sei? Yanga iri kubengi. Chawakamhanya vanhu kuenda kochinja masignatory kuti waone kahire kakanaka. After 2 days, you guys takahaya matende nestage parufu rwamudhara. Tinakobhadhara mari iyoyo haisati yabhadharwa yestage nematende nePA system zvatakahaya parufu rwamba. Dai taita fast kuti tichinje masignatory so that tokwanisa kushandisa mari iyoyo. Makutonaka vane kobhadhara mari yangu PA system nestage. Zvamakaita kuenjoya musi ndafa kutapirwa nemari yangu. Saka mari haina value. Ngeye pasi panapa. Musi waunoenda ndipo unoona kuti haibatsiri mari. Queen Elizabeth paakafa haana kuenda kana nepaundi kana 1. Wakandoenda nedrezi rake asina nebhutsu. Asi aigara netumapesi kegirini kebhuru keyero kered kechii kaigara kakara achichinja kakamecha nehead nechi. As all those things wakasiya zvakadhonzerwa kuna anga asikambosombopheki kaheti kautokapfeka ende wakapfeka kuno mavhiki. You can't even tell kuti kaheti kandakapfeka kakari kaQueen Elizabeth. Iwe chako kundopfeka. Asi Queen akakashandira kanhu kakachengeta kakakoshesa. Wakaenda saana kuenda nako. Munozwa wako mana zvinotwa. Mapedza kutora mapikicha yenyu amatora mapikicha yenyu zvese zvomutora izvi. Maita mari yenyu. And enjoy the money. And enjoy the money. Because pauri kuenda bambo hapana. It not help you. Makatsuka bambo. But after 5 days never white without money. Muruzaza mutaura bambo. Makatsuka bambo kudai murikufamba ndima yelobho nemutaura ndimuri kunetsa kutaura. But ukangotifunga chete kuti after 5 days ndinge ndaa white. Ndiri ndega pasa. With nothing in the pocket. Wangu munhu kuyewa. Ndo kana zviriko zvokuti unonge uchiona uri wafa. Ndo kana zviriko kuti kana wafa unoona zviri kuti kana wapenyu. Wakungosvima misodzi. Dai ndakaziva mari yangu iyai dai ndakasiya ndapa John na Terry. Wari kuita rarama upenyu huri nani. Asi chekuita unongosiya. Pese pamunoya kumana ipi. Hapana kana kamundura nedishi. 100% drink. $100 hapana. Every time you have been coming here since last year. But wakamundura nedrink hapana. But you are making money. You don't think about me, you think about your money. Think about yourself.
Tichoadvertise chai. muchivhaliwa mari kudarika inini wacho. You are valuing money kudarika chi inini. Asi mbuya warapa ndozvandigwedza kutaura kuti what matters is your kid, not money. Muzwa mai chawakaburisa mauri mwana wakabara ari very important kwamuri. Mari haibatsiri chiro because muchaenda musinayo, makauya musinayo. Muzwa mai pamaibhadharirwa school fees mamusingambozoti school fees yacho rubheni wamwaona kuti kutsvagirai school fees. Makazotanga kuiziva kuti kunotsvagwa mari mapedza school. The same applies mune mwana wenyu. Pamuri kumuzvara hamuzi kuti mari yeporiji iri kubvepi, yepamba iri kubvepi nechii. There is someone sourcing for all these things. Achazozviziva akuda kuitisawo wake mapamba. Ipachatanga kutsvagwa. Saka imimi munoshamiswa kuti makatadza kukoshesa mwana wenyu nekukoshesa my emotions. Makakoshesa my emotions kudarika mwana wenyu kuti da kuafixa nekuti nini wanga usingandidi ngawachengete chimwana chawo. Hachisi chimwana chawo ba, chimwana chenyu. Nawo chimwana chiya chadzoka chakuti mai hembe dzangu muchaite nadzo. Ndopane mvunzo iye hapo but muri kunetsana nehembe dzake dzemachira kwa David waiti iye hapo wakaenda wakatozororuseka izvo kuti maiti makangwara maiti amuwi guwa rangu muchaunzwa nehembe ndodzakukunza ipaguwa rake. Can't tell me kuti mai mwana akafa how many years ago? 1 year. 1 year mwana afa but mai asasvika paguwa remwana even nyangwe 5 days, even nyangwe 5 days, nyangwe 2 hours mwana wakazvara iwewe. Aiwa, maida kukumbirani mwana makamusiya sei? Kana makwanisa kusiya mwana arurwara motadza kuenda una sabhuku kana usamboenda una sabhuku vura kuenda makuwa kuti ndira kuona gore mwana wako kusvika mwana wangu ndauya ndiri mai wako dombo rako tsve wobva wadzoka kumba kwako hauna munhu wataura naye wangani waruswera vari makuwa mwachochema kuti mai wee nhamu zvinasakana nadziwako mwana warume warumbisei makari mari iri kunetsa kubata ari ega mumakuwa pano makambozwa kuti akaita kudari aripo here Ndikanda mukaoneka muri paguwa remwana anomudzinga kundiani anomudzinga ndiani paguwa remwana wako anoita kuti bvapo ndiani? Muzwa mbuya musakoshese mari ba. Muzwa vanhu vakawanda vari kuUK akaenda achifamba asarudzoka safeni wari kuenda kumutora UK afira kuUK vanhu vari kubva kuno ndo vari kumutora kuzoda kuwika kunja. Wasina mari wobva kuti akomana chekuti hatina tichatumira mukoma John ari wani pisai mamakanda musii andi vanhu ungane zvotikona mazuva ano mafuneral ari kuitwa mazuva ano maunganira takaita munomu ifuneral iri kupi iri kuUK TV iri papo iri kubhimwa live apo tatopedza ndizvozvo. Waenda John waenda close chapter. Asi ndiri kuti mai zvinhu zvindiri kutaura zvese izvi it's a lesson to everyone. Zvepasi pano ngezvepasi papi kudenga hatiendi nechii nazvo. Ungagara uine 10,000 mumawallet 100,000 60,000 as long as isingashandi pasi pano kudenga hauendi nayo inosara ichiiwa newari pasi pano. Saka uri mupenyu uri panapa learn to help those in need uchiri pano. Mwari kudenga anototi wakamboita something. Mbuya munozwa mazwa ere chiendai sekuru baba mukuru tete chimbosiyanai nezvese zvenyu zvamamunoita izvo chemai mwana endai nemai avo munini akazosvika iri paguwa remwana wakasvika right asi chimudaidzai auye
mugare pasi imi nemunin'ina wetete nehanzvadzi yenyu, imi sekuru namai mashwirirana zvamuri kuita kuti hembe dzemwana muita sei nadzo, ndikuti this thing chiti closed chapter. Pasina izvozvo saka daro chete pakati penyu papapo pana achashungurudzwa nemwana iyeyo. Saka zvero kuti vanenge vari kutanga zvotondifanira zvipanigora mwana rawakagadzira Izwai wada kugadzira gwara, wakagadzira gwara mwana wangu wekutanga ndisikambozvizivi rekutanga rakagadzirwa, baba wacho angaripo ndiye akagadzira gwara remwana wake. Saka munhu ane nyaya ndosanotaura mbuya, if you wait for people to come to you, they will not come to you. Go to them. Go to them. Enda ikoko mbuya, mukaita chiramwa mbuya, zvikwereti zvenyu newana wenyu wakafa zvinoramba zvikura. Izvozvi mane chimwe chikwereti chekuti gwara mumai rakagadzirwa musipo, imhosva yenyu. Muchazopindurana naye akuzoti maiyo makandirasirei, makandiramwirei mai. Sekuru, izwai sekuru, ndoda panotaura vanhu no. Nhasi I think this is the 7th time or 8th time. Kuzigaizwa komana kurambana kwanhu wairi hani kupera kweupenyu ba. Muruzwa? Kana marambana, asi munorambana newana, maramba newana ba. Wana waripo. Zvimaichengeta, but mochengeta the last day rake reupenyu kumuona pasi pano, moshaikwa ipapo sei? Ambuya, izwai iri kutaura yambuya. Kana muri kuita dambudziko rekuti muita kuti pamwe mukasvika pane zvinoitwa kwamuri, imimi musati masvika mushuwa mafunga kuti muda kusvika kumba, endai kwasabhuku, motaura sabhuku ndoda kusvikawo kumusha uko, ndoda kuona guva remwana wangu, sabhuku woenda nemi. Kana kuti sabhuku asipo, endai kumapurisa. Mapurisa anokubatsirai kusvika kuti musvike muone guva remwana wenyu. Mogadzira guva remwana wenyu, motaura zvichemo zvenyu nemwana muri paguva ipapo. Wakaroorwa here mhai, wakabvisa here mari? Aiwa, izwa izvi, kagare kangati wakachita wana vari 2, kune chakambouya kambichana kakatouya kumukadzi wemunhu. Kakambichana ikako kana makakatambira wakarohwa. No, kutaura kwenyu kwakanaka sekuti wakarohwa, kutambira kwatangaita kuti mwana wakarohwa. Saka ndiri kuti zvino pakadzi mwana idzi woti wanga akubva kwangu akarohwa nakawasiyana. Izvozvi wakarohwa here? Asi hana ndimurugara naye ndikugara naye chimubatsirai kuti musvike uko muite zvirikuitwa uko, moitwa zvewana chete. Hatisi kuti endai momudzosere kuti roorwa, kana vanhu vasadanani. Imi muchiendai mobatsigadzise nyaya dzewana. Asi pachiwano ine muchauyawo kuwasungisa kwamboinyu kutangwesa kwakaita nguva yemwana wenyu, mutemo unokubvumira izvozvo. Musatanga kukana newafa ndio chakarere, asi imi mune complain watezvara wakwambo wenyu wakagara newana mukunda wanyu for so many years wasina kuroora. Chiwano icho chinowapo chiripo ini uri kutofuka kutotanga kuti kurohwa kwaita mwana wangu paakabvisiwa mari yekutanga yacho. Kubva ipapo kana mukwambo chiti akasangana naye ndimusi akazotomuona kamwe nawo kana iwonawo tasikandofumbidzana zvekuti inoita zakwambo ratevara Pambori mahalabe, anenge uri mahalabe. saka ndazvinotika Saka anyway, nguva yangu yanga iri kuti mbasha dziri kumba kwangu kuti mwana wangu aina arugana nekuchenda kumahospital echitengera kana mbasha ndiye maizvo ainotengera ndimbacho itengera. Kana ndiri kuti inini sekuti wanga ari mwana wangu, kana ndikuti regai titore mbasha dzacho tiendese kumba kwake nekuti dzigare kumba kwangu inini mwana anga akarohwa. Saka ndizogara kumba kwangu ndiri kuona zvisingaiti. right, ndosati sekuru zvinhu zvakachipa izvi zvagadzirisika. Imi michitorai naye nemwana wenyu, wana tete maziwa. Chiendai sekuru uri kuuya nechi baba mukuru nemudzimai wenyu, mogara pasi, mohamaronga, mowirirana zvamawirirana kuti muhembe dziri kuitwa sei dzemwana.
because there are two things said that munokwanisa kuti hembe idzodzo munodoneta kuchi social welfare, asi inini I wouldn't like that. Munoenda paguva remwana kana dzaa dzisina munhu hembe idzi mafana kunge makati dziti dzese musi wavigwa mwana nezvinhu zvake, asi now still guva riripo, it can still be done. Muisa zvinhu muguva remwana zvamawirirana izvozvo zvamunodii kuti musaremedzi awa sekuru, imi musaremedzi futi tete, because vanhu vari kuremedzwa handivo ba, muri kuremedza the wrong people. Umwe ari kujabula ariko kwaruwa mujolo yake ari South Africa, asi ari kuremedza tete. Uya no dzake dzari kutamba ari kuremedza sekuru. Ngatisadaro, endai muite izvi mozotipa ripoti kuti masvika pano. Kana masangana nepamudha panomira zvakanaka munodzoka muri taure tobatsirana. Chatoda kuti hembe idzodzo dzipere.